Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. As you all know, Just Signal ngoma yake inoti sweet yakabiswa pa YouTube na baba na Mai Charamba vachiti copyright. Asi vazukuru vambuya neanda sezvo vanga vachitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Baba na Mai Charamba vapindura vachinyora yawo statement vachiti Just Signal is like our son, takamurengereera pana sweet iye kwakuriliza Tengai mafuta futi. Saka varidedzera kuti takamuregerera pane kutanga akaba imwe inoti Tengai mafuta. Saka muda kuti tita sei isusu because munhu anofanira kuteedzera mutemo. Vazukuru vambuya neanda vataurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munati magona henyu and musateerere avo vari kutaura zvisina basa havazive mutemo. Mumwe munhu akati I'm 100% agreeing with you. No one is above the law and atiregerere kumirira marights edu nekuti tiri vanhu vechechi. Mumwe munhu akati mune utsinye imi baba naMai Charamba. Mumwe munhu akati akanzwi kaya kaJust Signal izvezvi kakuda kumiswa futi zvekutamba kachisvetuka kunge vanhu veZCC. Mumwe munhu akati no offense pastor but you practically finished the whole Bible. What else can anyone sing? I do not support infringements, but did you think that this person has people to look up to him for financial support and you just take it away from him? Very correct. The Charamba's gospel mustn't be mixed with zvinhu zvisina nebasa. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanodedzera kuti mune mwoyo wakaipa. Mumwe munhu akati at first he was forgiven for copying kana vanhu vangu, then he went on to copy Tengai mafuta again. On the other hand, the Charambas never sued him for this infringement. They are trying to solve this serious infringement amicably. Imagine changing gospel work to zvinhu zvepopiro, zvinhu zvelula. You don't reap where you never sowed. Surely the Charambas have the right. Ndo zvataurwa nemumwe munhu munongoziva mega, which means Just Signal ane macopyright maviri kunani ari kubva kuna the Charambas, because imwe ndeyekuti sweet, imwe ndeyekuti Tengai mafuta. So guys, handizivi kunoti kudii, because varipo vari kumira naJust Signal, varipo vari kumira nababa naMai Charamba. Vamwe vanhu vari kutedzera kuti aiwa makanganisa imi muri vanhu vakuru, hamufanirwi kudaro.